kuti murume wangu andiburire pachena. Unonzi ari kuzita nyama mutaura. Ndinonzi Christine Tangani. Pamusoro dare. Inene hamsi kutoziva kuti kuya kwakaita kuno vauya nenyaya iyi. Amusizindwa. Saka mozi. Zvanzi ndibutire pachena. Ngani undida here akachatida. Kuwada ndoada. Tozoda pingo chete. Andino kudai. Pamusoro dare. Murume akandisiya ane gore. Ari kumukadzi. Saka ndizive kuti achiri kundida here kana handidi. Nekuti adaira kuti anondida kumba kwangu hawo. Ndinogara kuchindura ndinogara ndega nevana vangu. Kumba kwani? Ndoloji. Ndoloji. Alright. Iwe kanzi wati unomuta mukadzi kawe akuti awini kumba kwake. Pamusoro dare. Zvakaitika amai ava vakandipa gopuro. Vakati handichabuda. Kana uchiuya uyauzona vana vako. Ukauya uchiti uda kupinda mubedroom mangu. Wakutsvaga zvakutsvaga. Ini ndakabva ndaisa nyaya yekunha kufamily kwedu. Ava pasina mazuva vaita izvozvo. Pasina mazuva andarika 4. Ndakavati imimi fonerai mukoma wangu mukuru nasisi wenyu vakuru vauya vatigadzirise nyaya iyi. Nenyaya kuti tine vana vanozotambudzika. Ava vanokwanisa kuita izvozvo. Svika pari nhasi. Nyaya iyi patikaenda kumusha, nyaya yakagadzirwa. Ndakati inini shuwa mukadzi wangu kumuda ndikumuda asi chambova kuti iye andipe gupuro chii. Ndofana kutanga ndambofamba naye nemukadzi uyu wandinaye wacho kuti tione kuti adzoka nemwoyo wese kuti ari kundida kana kuti ane zvaanenge achida kutageta pandiri. Saka ipapo zvatikasiyira kumusha ndakati ndakawana mari ndokwanisa kufamba nawo. Pane nguva yakadii? Muna December. Saka wambutaura amai muri kuti ngakubudire pachena kana ari kuti ndima kamupa gupuro kai kuti amuchamu. Pamusoro vari kunyepa baba vavo ndakavapa gupuro. Kana vachinda kwava gupuro chavakaripa ani kuti ave kuti vakaendesa irumasetumbu kana kupa tezvara kuti mwana wenyu anipa gupuro. Kuti nhasi vasvika kundisiya nevana vachienda kumukadzi vachinda kwapa gupuro vakapa ani gupuro racho. Kuti proof of residence kuti proof yekuti munhu ndakamupawo. Wakapa ani gupuro nawo. Gupuro rakapuwa nomukadzi wako aukaresident yake. One shere ndapuwa nomukadzi andiramba. Pawakapa gupuro panga patone vanhu vangu varipo. Iwe gupuro racho harisi rako. Wakapa ani? Inini ndaiti pandakazvitaura handiti gupuro iroro ndakabva ndanzi chimirira mukoma wacho akauya mukoma wako akauya handiti pamunoenda notaura nyaya iyoyo kwana Tezara ndoenda negupuro iroro. Alright manje ndati nhasi akukadzi yazo yakwauri manje. Ndiye akwira dare. Ndimisa chabata. Achiti murume ndibudire pachena. Saka ita alikuwa kubvunza zvokupedzisira. Amai murume mukumuda here? Ndinotenda murume ndinomuda kuti ndine mhuri naye. Handikwanisi kupinda imwe marriage murume wangu anayo nekuti vana vadiki. Murume urura here mukadzi wako? Ndomuda. Nomwoyo wose here? Ndomuda. Unoenda kumba kwake here kubva kuno? Ipapo ndati unoenda kumba kwake here. handisati ndakukwanisa kuenda kumba kwake nekuti patakasidzira kufemira handiti ndo pandiri kuda kutange tapedzera. Iwe shamari katikudzore. Une family? Une mhuri here? Pawakasidzira nyaya? Wakasidzira kuti kudii? Kuti inini nemadzimai atofanira kutanga tafamba. Kufamba? Makazotaura munani? Kuna baba kumusha. Munani mazuva acho? Muna December. Na December? Koizvo ndiani? Tuna April. Saka pane mwaka wakura sei? Ndandamboenda kubasa ndonyaya yangu yechinditadzisa. Hauna mumwe mukadzi here? Ndinaye. Ko? Ndinaye futi. Hausinzwisa shona yangu. Hauna mumwe mukadzi here? Uri kubasa? Kubasa kwauri hausogara nemukadzi wauna here? Anenge ari kubhindura. Anenge ari kubhindura? Kasi unoenda kwaari? Ndakauya. Unoendako? Kouyu? Sekuti patatakasiyira kana ndasina kuti yo pawakasiyira papa ndaona pawakasiyira ndaona pawasiyira pasina decision. Pawasiyira ndo pasina decision. Pawamusiyira ndepapa. Bosiwa ungati 3 months. Dzatira kutopira 4 months. Wakangomira chiti plus 1 year. Asi agaro.
Ye mambo arikwana zvanoda kafomanzana mukadzi uye haana murume. Saka haana pressure arikumhanyira. Uda kutsvagei pakufamba? Ndozvanoda kubvunza. Kozi chokwadi ndo chari munomudai. Choda kuti ubudiwe pachina. Chauda kutsvaga chii? Afamba kana kunanga here kumaprofita kuti maprofita buda izvozvo so akumana torai bhuku renyu ende nawo pane maprofitara obva wadzoka uchiziva kuti imba yako kuida. maprofita hamira nyakufambira kumaprofita ndeye changa chambova patoni pogupuro chii aiwa nyaya yekuenda kumaprofita ndeye Plus naiwe udi kufamba wega. Kufamba wega. Mukufamba wega kuti mukadzi akandifirika. tati ufambire iyi kuenda kumaprofita kubvunza chii kuziva kuti musha uchiripo here ipapa kana kuti musha uripo kuti akupindwa kwatinozikunga anogona ngachidara ndiri shamwari hakuna kutambisa dare kana usingade mukadzi kahumaniki unongoti handichamuda nokuti akandipa kupura zvauri kuita kati you're wasting time for nothing kunze kuti mhusa dzimwe dzitombo dzinobasa iwe hausi kuda mukadzi wako Garamagarara tikaita dzokera mashure ringendero romunhu kung'anga rudo kuti ndakapiwa ndapiwa unumi shere nomukadzi kuti handichakuda nditaurire kuti sei ari kundiramba iwe ndimunai tiudze pamatangira ndimi family tiudze pamuda kufambira chii Alright, tubeleza kusoma kana. Kuda pamwe sanda chikapo zvakafambira chida da kuti pane padanzo zvombanga pachipotseka mashoko. Nokuti vana vakanganisira nazvo vakanganisira vari kunobindira kwaanogarawo. December uyakaya kumusha nemukadzi wake unomudiki. Ndobva maende navazotira. Tikati asavauya zvadasi zvanaka. Tiwane kuti vabva vatinzwe dambudziko pariri kuti chii chakaitika kuti zvizosvika pakudaro. Saka takagara navo pasi takada kunzwa chikonzero chekuti vaviri ava panana kukuru vari vaviri vasina kunge vatanzwa matambudziko avakasangana nawo. Saka dambudziko rakaitika maindine vachititsanangura vanoti vaneka kutaura nanga vakanga vaitisana musi iwoyo ndobva vasvika pakutsanga kuti havazoti ogumburira ndichada sei handichada murume. Saka isu takatombotokozvogumburira chandaanopa kusvika kuti kana gumburira mutemo wade kana asvika panofanira sei panofanira kuenda. Ndofunga tiri kumusha kuti takagara navo pasi kusvikira wose sotiri muri hombewo chaizvo tikati hazvingaite sekudaro kuti munga zvinhu zvokuonai mune vana kuti muparadzane nokuda kwenyaya yakadaro nokuti makatsamwidzana kwema-hours mosavhisa vana hazvidi kudaro. Saka takagara navo pasi ndobva vasvika vira vamainiwa kusvika daiwa ndirokumbira rege una anaita chihasha ndakuitodhorowa dhodhoro riyerere. Saka tataura nyaya idzi uyowo munin'ina anoti zvikonzero zvaitika kuti ndipiwe gupu renhanzandada sei ndaziziva kungava kuti kutsamwidzana kwatakaita musi iwoyo chete kana kuti pane zvimwewo zvekuseri pamwe aifunga kuti pamwe mainini vanga vauda kufambidzanawo nemumwe munhu ari kumbofungira wanzi kuti izvozvo kana kuti hameno zvimwewo. Saka sevanhu iye patiri kudare redu rekumusha akabva akumbira kuti aiwa ndida kukumbira nguva kuti idini naadzimai vangu nevamwe vacho tese tisvike patogofambawo tinzwa kuti kudzorana kwatakuita seZimbabwe pambobuda kubhuro pakachena here hapana here kungohwandirana kungadai kuripo. ndikani bokunda mukuru imimi mukuru ati muri mhuri yakakura kwazvo ndizvo zvinhu ndekupi kwakafambirwa rudo kukunda kuzokuda kuti mwoyo womukadzi uyu unondida imimi muchikura nevadzimai venyu kana pamukanyenga vadzimai venyu kana mufemiri menyu ndiani wamukaona imwe akati iwe haifambire kuti undida here kana udidi kana kuti vanhu vanoti uyu akati ndinobuda mukadzi wangu imimi waza kuti unobuda ichowatione here ati maifana kupa mhiko kunani mudzimai wenyu wati kudzora murume wako achiti isatoma nyaya yekupa munira dzokera kumba iye acha kuti udii hanizvozvo ko nyaya ine zinofambira kumaprofita mwoyo wamarokazi yakutaura kuti iwewo ndokuda ndokuda the last year zvaitika vanhu vamuzvaitika seavhaka mukadzi mukadzi mbomirei baba ndikudaatana kwacha venyu ndatini mukuru mati femiri yehombe ndozvo right femiri yenyu magara pasi ndekupi kwakaendawo chiprofita chinoti uyu anokuda here vanhu akude
iwe vanga vachidana nangu yadzoka kwamuta vangu ndakakanganisa zvese zvakavaipa iyaje akatawa pachenaka makaenda kuchiprofita kuti ndakakanganisa makaenda kuchiprofita aya makaenda kuchiprofita amunaenda kuchiprofita koishama kuti imi uya aenda kuchiprofita ngei uya aka kuti murume baba mukuru akatadza achadzanibata nguva iyoyo andiyozve imi vakuti komunina kuda zvekukadzi wako mukati obati akadza kundomuda chingaenda kuchiprofita chiya aiwa tasinzomaita basa chakaitika kuti tozvika pakudaro takuzama kuti atosoda kuti tinyatsokutsa nyaya pachena vanhu tigone kuwirirana handiti chakaitika ndekuti uyu munin'ino akanga ane urwere hwainahwo hwanisada tomubvunzana nhasi kuti hwakapera here handitika uyu akasungwa handitika urume tinonzi murume unga panga pasina uyu munin'inawo handiti ndo chimwe chikonzo chakazombodhiraivha kuti ataiwa inini ndakasisa dambudzipei zvakanaka dai ndo nyaya yaifana kutoa pari pakiya dare ndokumagova ahead nhasi kuti mungaziva yavo yakudai siozvo atina ane goni handiti dai nhasi uyaingotaa achangamira nyaya yandibata ndeyekuti uyu mudzimai inini handina kuitwa zvakanaka dati mukati mungu andisunungure dare ndobva tendeuka one time unenge mukati iwe simunati mukati ungatakati aiwa ndisine kugadzira obva tichipambai onapa madhezi edu asvide muprofita madhezi edu okufambai muweziyo zvizvo here iwe wasununga mukadzi wako here aiwa uyo kana achipambusa kuti aiwa mumamunda akumusunungura zvozvo handiti dai ndo nyaya takamba ndekuti sezedare vakuru muchiti mimi rudo rudo anondida here akudai kunzvenga muchidaro so iwo simonerangu ndakasungwa ndasakadasikura mukati ndaikomhanya kuti aterezi wakati munhu akakusunga wokuti ndichabvokakatafuokasunga yaimunengeni izvo zviriwo nemukadzi wako pane chiri kuitika nemukadzi wokuiona zvakatotanga mamese nekufamba kwanadai kwatakaita zvakuita vamaida kufamba asina munhu akananga vakusunga nokuti vasunga aiwa pamusoro handikuda zvangubuda sekuti zvaitika vabva kumusha handiti uyu takasara nayo sevanhu vakuru akamufamba naoma akafamboona munana vamwe atakasiva vasara kumusha vachizama kugadza dambudziko riri ndandariri apa ndosvika mandinzwa kuti ndatini hasandaziva dambudziko kuti rakazoperere kandi hazisaka handiti asi kwakafambwa zvako tiri kupi ubatizama kumubatsira ini ndaona kuti ndinoziva zvamunoita pachikamaka ndini tese tiri vanhu tiri paukama hwedu hatingamboti uyo akaipa uyo akakanaka kuti pakufamba kwamunhu iniyo mufambe munhu iyoyo uyo asipo hakuna munhu anozofambira mumwe munhu muroyi iye asipo uyo zvagire munhu achikanganisa momusiya motogadzira munhu megari maputunuvano mutowo iye uyo akakurambira kuganda uzviita munoti kudii mandinanga moti kudii handiti hakuna mutemo unofamba nemunhu mukuru mbayo mataura mapedza kuti uyo mukoma kawa haagoni kuvaka right maita chimboyongera tipedze nyaya ndamboteerera pataurwa nevakura ini ndashamisika kuti wada kufambirira anzi chii mumba makanyanya kuti unofunga kuti wakasungwa ndikunyepere varume mumba makanyanya kutaurwa stereki ene chinhu chaichaurwa chacho chekuti uyo akanga ane umwe mukadzi saka noiziva karamba ichiitika chete mumba uyo anotofunga kuti akasungwa izvozvo imind inenge yakadisturbing saka uda kublame mabhucha kuti rabhekerei chingwa akaona pane nini iwe nemusikanzi kwaivo ukupfurirwa stereki kana uchida mukadzi wairi woita mukadzi wairi kana uchida mukadzi mumwe chete umubuda pachena uri kumuda here ndomuda uda kufamba naye hapana nyiji yekufamba ukaona munhu ari kupa advice kana ari mukuru kana mukaita musha mukuru ndo advice yakafa muda kufambireya chamunoda kufambira netema asunungurwa kare saka kusvika kudzokera kumbawo kuti unosungwa futi
Ndizwe. Ndokuti muprofita chakupa mutero kuti wasangana uyu ausungwe. Zvimwe zvinhu vanhu ngwarai. Nokuti matombo amja akanda kumabvazuva kumadokero zuva rose otadza kuenda kubasa. Adhara. Samuda kuita makasa muda kuita yakaipani. Garai maziva zvamuda. Ndofunga tingate songe kutoti vazosvika kuti tatodaruka takatoro ava maininireda tinotova kana ukadai pa atina kubata mubata ativati tinotova takatosvika kutorwira kuti azvigone kuti ava vazonzi vanogara vega vaine mhuri chatoda ndikana vachitobva kumusha takatoudza munyengera kuti iwewo chatoda kunzwa kuti mhuri kuchengeta zvinhu zvakaita sei zvakanaka pamwe kuchengeta mhuri kwakafanana ndokupi ayo anachiri kuchengeta mhuri uyo anofanira kudamba vake 1 anofanira kuchengeta vakutengese kuti pavana chikafu kuti panogara vana pachibhadhara ndio vanokuchengeta zvinhu 99% agona 1% haana kuita saka tingati arogone mutumbi unoda kuzodyawo mutumbi unoda kuzodyawo wakasadya pane nyaya inyepe awu mutumbi wakaguta nokuti wakasadya uko unogona kudya uko saka pakachena chamuda kufambira chinhu ngaagutsika mutumbi asi nyaya dzekutanga idzi tine mhuri yakabva pachiyangwa anga anechi 3 years musi pese pandasangana naye kana panga kushamba kana kuti chi ndakuita madrinks ekutiza mutumbi ngaugutu Shaman, ungaparadza zvichikapedza nguva zviri pachena izvi vangu zviri pachena mazingo zvikudawo ava ngavaende kumba kwavo arinokadza nokuza kudanga adara pachena kudare kunokuti kudangadza mukadzi akati damurufu haika ndavadze pano vaine kuti iye ndazama pakira achaita dare mushawo uye akuda kuparira tonyaya yamuka kumba kwekuna vanhu vana chipari obo uchitose nemupana wangu ndakudzidza kwete kudzidza kugara machini unoita sei ungoita sei anya usida kuzvigona ndati uwedzere kupfuura ipapo wazvinzwisa ndinokudai kuno musi wa27 kana usingada kuya musi wa27 ndiri kuvimba kuti unenge waane chapupu chakanaka enda kugadzisa nemudzimai wako enda mumba kwake andizvozve kuti ngoona vana vako kuti right kuchikoro kuri sei waziza zvandataura wodzoka ungonudza kamusi wa27 novakusero wangoti mambo ndakagadzisa nemudzimai wako wazvinzwisa chena unosaina ramba imagarame chokwadi chinogara chinobuda pachena saina ako wodzoka uya vana vashama chitora mukadzi wako mendi chendai aiwa musinga aibude